Masquera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuya panino channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigira inyaya irikurwadza nyaya yakaitika kwa Mutare pane bhazi Reku Karoi Junior School rakaita accident nezuro manheru kuma 8 muri Zimbabwe. Polisi yakonfirma ikati mamune vana 62 ne7 mateachers muri Zimbabwe bhazi rikunzi rakaita accident padhuze nepa Eden Lodge kwa Mutare. Bhazi ranzi raibva pa Leopard Rock Hotel rine vana 62 nematicha 7 rakaluza control. Parikunzi vakakuvara vakamhanyiswa paHerbert Chitepo Hospital kwa Mutare ikoko muri Zimbabwe. Inyaya ichiri developing so far. Ndo statement yaburitswa nemapurisa, asi tichange tichikupai zvizere panyaya iyi munguva inotevera muri Zimbabwe. Vanhu vachema vakati aiwa parifanira kuiswa mutemo muri Zimbabwe yekuti mabhazi anenge akatakura vana vechikoro asafambe manheru muri Zimbabwe. Ndofunga pane bhazi rakamboita zvakare accident rikauraya vana vekuchikoro chekuTeenwood muri Zimbabwe. Saka madriver akurudzirwa kunzi adrive kwakachena, especially anenge akatakura vana vechikoro. Inyaya inorwadza ndo nyaya yatanga takuigirai muzvara nhasi. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya mucomment section.